very quick komazambika zakachitya chamutiki ndapinda nechimwechitaira mutani woti roe hurumakaita ngoma wodorichivamwaira ameno zavo vakati vachijaira ndapinda nechimwechitaira mutani woti roe hurumakaita ngoma wodorichivamwaira ameno zavo vakati vachijaira kumafanizotoona sisivakukumbini kumatozimane tochipfeka kunge chini aiwa vatosvika vandoyo matamshini kuchabviri kamega kuti zvainini saka ndainodhuswa nagodfada ndobvakandipinga utana manubrada mangoma ndopfeka bhatirelebha nenge matoona takaungana ticheta saka murisei timurangu reparuwa komatozirova vakazisiri zvema ulo yesaya murisei koruwa masivi oye Vingabona Silva. Godfather maita kuti ngoma dzimake adzitotouya paklabu manake aiwa ngoma tozirova tochakamanaake ende tazitanga hapana achati heke tenge tiri siriyasi tuzatingaseke hembe dzeredzerekedza isiti peke ndobvanazivisa tumure klabu manake muchabhiri pamega kuti ndashitawe more time to waste my elder munisei koruwa masivi aiwa vingabona Silva. Yes, sir. Without even going Sakachiswa. Can I not be the woman to my first that we are with your father, my sister, and my husband? She came to chat to the Sakati master till the good sorrow, who can fit that hasta. But you go up over the summer to test the Magazona, in who I am to Western. I think I said to the Corachamo Chester, I just look at Jack put it up to Manchester. Oh, it's my luck who can go away Easter, and no one among the pairs of Easter. Macho vadoshika takuda makrista tiri murume pavarume saka komivista naita mhanta kunge mukoma fosta ogoma fati angu neni absat rosta takuwanika pamangoma chiti rosta inga munozviziva hove huru dzinotosta tounganidzonge zvinongo zvemapusta tite mafani kunge leon shusta kutenja zoni kunza dj lusta vanokuudza tinokukurudza kunge rusta kutamba bhora kunge city manchester mugaunda musikuti washiri kunge lesta takudiwa nemabhekana esta tinozvamutumu tinogara namaresta tine bhazi remabhazi inini tine bhazi remabhazi inini tine bhazi remabhazi mafanzi akutonipa mamaki kunge kwazi tine bhazi remabhazi inini tine bhazi remabhazi mafanzi akutonipa saka chinzwa tine mabhazi kuita kunge inter-africa takadzitanga idzingoma tichitatrika asi nhasi mujidya kunge paprika tiso tiri kumiririra afrika tini ndovadzvanyira mukonani hwave huru iya yakanedza jona ngoma dzadyiwa kuita kunge makarona auze vakafafa nike vakaonani ashitawe yesaya vikakumaeudas hove huru vanhangu uri kudya nduru inga godfather vakusimudza mayuti komadana mune vakusimbisa mayuti tadzira kunaka kunge dzungu nemafuti musanyepera nemangoma isi chuti chiizwa ndiani waiti tanzo yakapera simtanzo aipere ndiani waiti tanzo yakapera iye simtanzo ndiani waiti tanzo yakapera ndiani waiti tanzo yakapera iye tanzo aipere asi unotauya kuruwa todzirova zvisiri zvemakuhwa tiatipiki todzichinhuhwa vakuchiziva kwamurehwa saka tekeda touya hove huru tinewa nerume futi rinokomba churu tiri sekuru vamwe yese vasikuru aiwa isusu tiri matatekuru saka ndiani waiti tanzo yakapera ashitawei my elder yesa DJ Tana ashitatonawe my elder. Yes, sir. Tomokanda mabhazi etimu rangu. Tomokanda mabhazi yojayo. Yes, sir. Ndabomboterera maraimu panapa. Unaone? Saka jinsi this time Madina kanda kupesi yakatamwa cause that time when pesi yakachinja from back to west wakaisa no not yes west coast and this is in the second chest Tamira malong sleeve tapinda ma face tinema baza nora pasema next photo pinda
kushengana samoko teles hands clear the stage kukumbira space on smart tag ngekutaka express but inosvika we mash up the place evangoma homo atakalo jam suitcase hands ndovanyunyasa robes van pesto kitatina nguva yekupedza muri face tina hanzi just in case unarede takachinzwa zvanzi badness takalota badness tindakalota badness kwave huru takalota badness atosvika vese vakuti your highness cause badness takalota badness tindakalota badness takalota badness patosvika ona ndovandapika zvamafa hangu watondipa sando hanzi yamangwana tigokupa pondo asi isatate mangwana isvondo tiri kuita zvemangoma ikona zvehondo aiwa vamitoisa mudondo ndashitawe. Yes, sir. We got Godfather, my elder. We got Elder Tifta. We got DJ Tanaman. Yes, sir, to the fullest. We got Elder Godfather. Don't go even Godfather. Don't go about one freestyle with Elder. Yes, sir. Give me the team, DJ. Ole guru wana guru guru. Hadi wana pisa kupurale kule puchi. Atana manidochi koja manyuchi haisi teja vanopisa kunge pachi enda unofunza kana kingi la pashi ende vakapfeka pachi nekama flashi wakaindozvisa mapaflashi ona vanhu vese aro haizwashi aiwa maita bata timhamo inozove